Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi ndabva ndati inini dhuma nemuimbi mukuru zvakare ari mutambi Frango Slomo ndofunga wese munomuziva. Saka so toda kuti timbovanzwe kuti wari kufurira mberi here neindustry yemusic kana kuti zvakamira sei mukoma Frango muchimhoresa vateereri? Aiwa ndoti kwazai vateereri sekuri wakaita murume wayo kuti Frango Slomo right ndiye uyu acha akutotaura izvezvi papa panapa right. Mukoma wangu zvazvinoita ndezvekuti muindustry yemagitari inyika right inoda kushinga kunyanya sterling inotoda ushingi hwakanyanya zvokuti unofanira kubhilivha mauri iwewe wose ukazvidhauta iwewe zvechokwadi hapana kure kwaunoita kwaunosvika wose chindema chacho chinotorwadza zveshuwa chinorwadza zvisingaite alright chinonakidza tichikudakidza tichiridzaka asi suti maitimuita chinowo totinovahwane asingaite but chinhu zvekutongoti ukangofokasa nezvinhu zvaukuita ende nekutoziva kuti Mwari ndiye anotonga zvinhu zvese ende ndiwo futi anonga akupa chipo ichocho. Pane ini ndofunga ndingatongoti imwe advert yandingatopa futi ndipo kuti pachipo chavo chaanenge akakupa ichocho ukaita futi une nguva yekuti unonge uchichinamatira machini bhozi handinoona izvezvi kuti kune vamwe vanhu vanongashereketa ndizvozvo. Saka kune vamwe wekuti pachipo chako pane zvavanoita ndizvozvo asi iwewe uri munhu waipawo chipo ichocho ukanamata uchibudisa kuti chipo zvitokwadi makareva Mwari kuti shandisa chipo chako chandikakupa tarirai ndikushandisa chipo changu ichokwadi vanokuvhurira aiwa chinorwadza handiti aiwa ndinotenda mukoma Frango. So bhendi redu rakamira sei, chikwata chedu chakamira sei kusvika pari zvino izvi? Chiripo here chikwata chedu uye zvakare muri kupfuurira mberi here nebhendi redu? Chikwata chiripo zvakatonyanya ende kumberi ndivati kutoenda ndosaka ndakazwa kuti kumberi kwenzara magoto kozi kutoziva kuti chini asi kuita sanzi kudzokera mashure chikwata chitori izvezvi kutaura kunoko kudaiso chitori bishi rekubika zvimwe zvitsva zvatora tokanda pamberi papa saka zvitsva zvedu izvi muri kutarisira kuti zviri kuuya rini mukoma Frango? Boze vanhu vanenge vatone nyota izvo zvakuda kuzoti mukoma Frango wapromisa ndizvozvo ndingangoti chishuwiro changu ndechekuti ndakaita kuti end of July ipapa ndonge pasina zvimwe zvinhu zvinenge zvapinga kune zvimwe zviri kuti unogona kuti adakuisa kuti pakati ozosangana nezvimwe zvinhu pakati ndizvo zvinoti ipapo paunenge wakatarisira kuzogona kuzodarikira saka vanhu vanozoona kuti akanyepa paipai kuti chakati haungakwanisa kuchudza zvimwe zvinhu kuti aiwa unogona kuti pepaya takazotadza kuti isa zvakadai asi chishuwiro changu yekuti end of July ipapapo mawanda uchikande. Saka rakanzi chidamba refu redu riri kuuya ratakatarisira? Damba refu iri rinonzi chipo hachifushirwi. Chipo hachifushirwi. Nditoreva kutoti munhu wese unaweza kupewa chipo. Saka pachipo chako iwewe pangawa nemunhu anogona kuti akwanise kutsikirira kana kuita zvaanoita. Kana chandoziva ndechekuti Mwari kana nguva yako yasvika yekuti uende mberi zvinongoita zvega. Chipo hachifushirwi. Hachifushirwi. Ndachitoreke unenge wakabarwa nacho chimuropa nemusinga. Saka ukatona anochitora anotokudhirena ropa racho nekutora tsinga dzacho kuti akwanisa kuti zviri muropa. Aiwa, ndinotenda mukoma Frango nekutsanangura kwakanaka. Saka ndakambonzwa kamwe karinyere kupe tukanzi kwana junior Frango amene kuti sure
aripo. Alright. Mwana wenyu. Mwana wangu inini. Ndofunga vazhinji vamwe vakutomuziva. Okay. Because anenge aita se anenge achikandidzira tumwe clip twanenge nungoti ari kutamba ari kumatambira ari kuita ari kutouya kuna baba wacho chaiko zvisingateedzi. Asi ninika ndakati inini ndombomusiya amboshandisa pfungwa dzake pakuona palevel yaanosvika. Then inini ndozonyatsoita se mozotangira ipapo mozomunyatsa kumubika. Saka pazvese zvaanotoita iye ndezvake brain dzake zvemusoro zvachanozotorawo because ichibva kuna baba wake but takati amboita kuti brain dzake then tozosanganisa manje nedzavo. Alright. Aiwa, tinotenda. Asi mimi muchizviona semwana wenyu makazviona sei achitora matsimba ababa wake kuti ano ini ndikuda kutamba sezvaita baba, makazvitora sei mimi sababa? Aiwa, zvinhu zvirikuti zvakatondifadza zvisingatoiti. Zvakatonyanyisa. Why zvakandifadza? Ndofunga pati pandikambotaura so ndoti inini ndakaona kuti ndikukura ndizvo tapana pandazosvika kudana 80 kana kuti handizvisi kuvoka ndiita se ndakadai nditochembera ndizvo. Saka kana waona munhu semwana kana kuti wako achiita zvaunoita unofanira kuti ufana bose unoita zvoti ichi chake nyange ini ndikazodzika kana kuti ndachisiya ndakadaika iye anorama achienda nacho mberi. Bose industry yedu magitara ina penji zvasiyana nemakambani ekuti ukakura unogona kupuwa penji nemari yekuti unostarta chimashini. Magitari kana watozimira yoga zvakatovharana zvakadaro unongosiya zvakadaro hauna penji. Ukaita chinhu manje sezvandikuita izvi inhaka yandikutogadzira iwana hapana havazonyanya kuita se kuzotambura semenzaniso mukada kuzvitarisa chapo chapo kuti vana vevashakabvisi vari pasi ndizvozvo ukanyatsoona kuti upenyu unoendeka nekuda kwana baba wacho. Saka ipapo ndo pandikati inini ndakazvifara zvakanyanya sterling ende munhu unotende ndotogara ndinari tombomwesa kuti aona apo zvinodai. Aiwa, ndinotenda mukoma Franco nekutsanangura kwakanaka nekutora mukana wekutaura neni. Saka so ndoda kuti muudze mhuri yeZimbabwe kuti bendi harisi kumira. Bendi riri kupfuurira mberi. Ko mashows akamira sei? Muri kupinda here mashows muchiita? Mashows pane last year mashow zvaimboti remei asi apa kapa pane zvekutoti aiwa zvekutoti weekend yega ndakutya kutoenda kumashow muchitoridza ikoko. Ende chimwe chinhu chotofadza chekutoti kunana South Africa ikoko ukaona ana promoter achikwanisa kusunga fundi kutsvaga kuti ndoda kuti uye kuno kuti kuzoridza unenge chinhu chekuti anenge akachiona plus ndikuzwa kuti ozoti aya muri ndikomushedza ende haizi nyore nekuti nzvimbo dzaita sana South Africa anofona achitoda kuti vita se uyai kunomuridze kuno shuwa. Saka amashows kuenda pashomani pashomba yacho zvichirema pamwe pacho zvidai but takananga nzira takaenda chiringe nzira. Saka mbendi menyu kusvika pari zvino muri wangani? Because zvinezvi 38 muri 8. Saka bendi redu rakatobatana, hapana chiri kutambudza ipapa. Aiwa ndino kutambudza hapana zvakavande kuti apa tikazitozoridza kapa kune chikomana chichi chemadrums chakaita se chakawanewo nedambudziko inayo asi kune uyo aripo zvakuridza izvezvi munhu anobheka zvekuti uye kana aripo ukatenga saka isu takakwanisa kuona kuti paita mashows saka uyu awanawo dambudziko apana patinoziva kuti aiwa chibva siya zvadambudziko oita zvadambudziko bvunza vatongoona kuti aiwa uyu aripo anoita se anodai ende zvichokwadi mega kuti magitara munhu asi kuziva kuti zvese zviri kore anditika. Right. Saka makasununguka here mukoma Franco kupa mhuri yeZimbabwe namba dzenyu kana kuti namba dzavanokwanisa kubata zvichida pamwe? Pane vamwe vanoti toda kuwadaidzawo kunoku mukoma Franco wambotifadzewo kunoku. Handizivi kuti munokwanisa kupa namba dzenyu here, namba dzamaneja, namba dzani? Namba dzandikatoapa dzinoti zvo
0785 21 0063 0785 21 0063. Yeah, aiwa tibata pa number idzodzo. Alright. Aiwa ndinotenda mukoma Frango. So mashoko enyu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe ndiye kuti kuditi chinopendera chirongwa chedu. Inini mashoko andikakwanisa kunge ndichitaura ndofika ndambotaura apa kuti sometimes iwe munhu pachipo chako unofanira kutenda machiri ndizvo kuti uite se uende mberi. Saka ndo vanhu vandikakuiti kuti aiwa usadhauteka pachipo chako ukashingirira nguva inosvika chete because Mwari anoda munhu wese haana munhu anosaudza kuti uwe newe asi ukashingirira pachinhu unotosvika chete. Ndizvo chinorwadza zveshova idhonza kudai but Mwari anozongoita zvimwe zvinhu zvavanoita ishuwa dai utotora chihiti chavharira watoenda ende yoga hapana munhu anoziva kuti inini ndichasumuka sei kana kuzonzi ndikusudzwa naMwari. Ndizvozvo Mwari hakwanisi kuudza kuti aiwa nguva yako yoga ndichazokusumudza pakati but zvinongoitika zvega zvekuti iwe unogona chamusa kuti handatoenda anditokwira yeah ishuwa mwana. Saka ushingi pachinhu chako zvinhu zvakanaka ishuwa izvocho. Aiwa kozoti tinoti kune mumwe wekuti munhu anogona kuita shungu sezvechipi zvekuti zviri zveshungu zvese tsvagaiwo chinhu because munhu yega yega akatopiwa chipo chake. Sometimes zvazvinoita ndezvekuti kune mumwe unoti anogona kuridza gitari right zvokutoridza zvokuti vega munhu wese unopeta mbongo kuti uyo akapenda but asina kupiwa chipo chekuimba nekuita nekuombosa. Kozoti kune mumwe kuti anogona kupiwa kuimba kwacho kuombosa kwacho kuridza kwacho nekutamba kwacho nemadhiramu acho zvese ipapo. Saka zvinongosiyana. Aiwa ndinotenda mukoma Frango nekutaurawo nezo but pane mubvunzo vana vandaida kubvunza kuti imimi ndaiziva muchitamba sorry ndakuita ngenda kudzoka kumashure ndaiziva muchitamba kana ndinotoziva muchitamba nekuvhoka gitare munoridza here? Gitare ndodambura. Munoridza chii mumombe? Ini ndoridza rhythm. Ndogitara ndoridza iroro. But isi ndaitoziva kati chimbokuona ikamukoma Frango vazhinji bhodzi ndosanga mukufamba imomo ndotonzwa nakawanda ita kuti iwe wataridza gitare totoridza kusvika palevel iyo kati aiwa kungoti imimi vaingokonzerera nekutamba. Saka kuti muzonge mukorera pamwe pacho pane ndichidai masikatezingazvioni izvashamisa kuti azogona rii ndane time muchitoridza. Alright. Aiwa ndinotenda mukoma Frango. Thank you very much mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai zvikuru nekunge makadengezera pano paTichkach MTV. Ndimukoma Frango enenge ndiri kutaura nawo. So extra mberi extra kwazvose extra kwazvose iri kupfuurira mberi havasi kumira. Ndofunga kutaura mashows vari kupapaidza kana muchitowadawo kwenyikoko vanodini vanouya kuzofadza vanhu basa ravo vari kufadza vanhu. Chinyowani hanzi chiri kuuya chipo hachifushirwe. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe. Wanda kubata mukoma Frango ndo mukana wacho munokwanisa kuwabata wachiuya ikoko wachikufadzai. Saka so regai ndikutendei maita basa ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera mazvita.